Ukama hwenyu naAbhero hwakamira sei? Abrahamu munin'ina waAgebe kana azhanda kwaGombeni. Saka Abigail takamutambira semunin'ina mumusha maZhanda nokuti vanobva akabva akabva aine mimba kutsatsi kune ndokwaidzidza mwana uyu mukomana uyu. Alphonse kwamuri chii imimi? Alphonse ndi first born yangu. But hamusi kuona here pane nyaya apa amai kuti ndibaba? Baba. Nyaya yenyu nyaya yevana ava ipapa. Inzwai baba. Baba mazingoti mimi. Hey apo. Pane nyaya ipapi apa pava pamuri. Pamuri wangu muroora ndiye ari ari fast. Eh, but ka wamuri kuti muroora ati munin'ina wenyu. Eh, munin'ina ndizvo mambo chazvo takamutaurira achigara pamusha. Zvikanzi kuti semunin'ina wako muchichengetana mukoma ari kurwara. Handiti ndo magariro aita pagadheni asi gadheni ndonzi ndere munin'ina wangu. Aiwa. Kumusha kwacho kwasika kuwa zviriko. Koko tiri kutsvika tiri kuda afa. Tipei zvizere apa. Ndati Abigail munin'ina wenyu. Alphonse mwana wenyu. Saka mhosva iri apa panheye apa. Hamusi kuona here kuti makasi pane mhepo ipa? Iri kunani? Ana mai nemwana. Handiti Alphonse anoti anoti amai kuna Abigail. Yes. Mwana anogona kuroora amai here? Eh, aiwa hazviiti. Saka asika ndopane nyaya yedu ka. Alright. Ndopane nyaya yedu ka. Imimi masiya mwana achitora amai kuita mudzimai. Yes. Saka kana Alphonse atora Abigail zvasiyana nekutora imimi. Ndizvo zvimwe chete izvo. Takangoti isisu ishe wangu ka takati vane vechikoro havabvunzane mutupo wekuti unoera chii unoera chii but tangoziva kuti ini ndiri kumusha mababa vangu. Alphonse anoera chii? Ane tsembe mazvo makupa. Kumusha kwake ndokwamanza. Wazviona zviri apa ka ndezvekuti Alphonse anofanira kuripa imi namai vake nekukutorai kukuitai Akanga asingazivi. Nokuti akabva kuchikoro. Haina mhosva kuti anorevererwa kusaziva. Imimi musareverere mwana imimi. Musareverere mwana nekuti vazukuru vese vachakunetsai kuenda kumashure avo muchavadzora chirudzii vazukuru avo. Havatodzoreke nokuti zvino zvimwe wacho nehameno. Eh, ndizvozvoka ndizvozvoka mhepo iyi yamakadenha iyi yekuti ka imimi makatorwa nemwana wenyu wekubereka ndobva akuitai mukadzi. Kwanditi akauya Abigail haana kuya ega kumba kwedu. Akatouya nababa acho vakateera uko vakatouya kumba kwedu baba acho vakati ndateera mwana wangu amarikito. Unobvuma here kuti pane makunakuna? Eh, ndinobvuma. Akaripwa here makunakuna? Haana kuti baba acho zvakakonza kuti mwana auye kumba kwangu. Pindurai mubvunzo wangu. Ndati akaripwa here? Haana kuripwa. But ndopanoda kutanga kuripwa ipapozve. Eh, saka zvakutoda ka imimi madzimambo. Kuti muchipindira mhosva iyoyo kuti vakaita makura. Chikuita ndechekuti imimi mukumhanyirei kuenda mberi kwangu imimi. Ngatifambei tese. Sei muri kumhanya kuenda mberi kwangu imimi? Ndokumbira kuregererwa munhu waMwari. Muri kumhanyirei kuenda mberi kwangu? Ndokumbira kuregererwa ipapo. Iyi mhosva iyi muri kuichengeta kuti zvizodii? Chamuda kuzowana imi muda kuona Alphonse otora demo obva adambura mumwana wake mutsipa. Wotadza zvekuti anotorwa demo nhai munhu waMwari. Mwana waiye Abigail akauya nematsotsi akato rakazopera patengi grasi rakaitwa nemukadzi wakuti tengi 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 andichi ndiye akatoperera bara akabirwa kani makwana katatu nanhasi une zvapa akabirwa katatu mune makozi eh, saka zvino paigadzirika anogadzirika sei pachiitwa zvazvanga akubvisa mombe yemakunakuna inoenda kunana Chinamhora obvisa mombe yaanoripa imimi vana amai vake yekukutorai kukuitai mudzimai yake itai. Ko kumusha kwemukadzi kunobudei? Kumusha kwemukadzi ku? Iye Abigail kwaSanyika. Ngokumhanya. Kumhanya. Hati manzimira Imi kana mapinda kumusha kwaSanyika mune muri chii? Katasva kwasanyika unenge achinzi mukoma. Eh, zvimwe chete izvo. Ah, hanti ndimi vakare vakare. Saka Alphonse akauya akaripa imimika aripa zvimwe chete nevekwasanyika. Idzidza Avaripira. Ivo akadya mari dzacho. Vamwe chetevo. Ah. Kuti Alphonse aripa. Vakatambira pfuma. Amen. Ava vanasanyika vanoripa mama. Alphonse anobvisa mombe yekuita sei? Yemakunakuna. Alphonse anoripa amai vake. Apo magona ma apo magona magona zviri baba vangu maita mukuru vanhu mapachekesa nhasi mombe dzikutorwa nemwana varikutambira dzikutorwa nemwana varikutambira makozi ari kuwanda ekuda kuuraya alfonso wacho haana bagi remurume uyu Bosi chasara ka pavanobuda matema nyaya nyaya iyi garden rese harina basa here amai mazvinzwa garden harina basa munda uyo hauna basa ngatarisei mhepo iyi pakati apa asi ndikatinobvira kuti titorokowo yakaiswa pamusoro pokufa kwemwana mukomana iyi tikatora chii zvinonzi chii zvezve zvokuti munhu anenge achiita zvaanoita ka zvichibuda mune imwe foni zvinonzi chii Mariko zvakabuda pamusoro pefoni yemwana iye mwana wangu iye mukomana amati zvinoguma kuti muzvionewo achiita chii achiitwa zvaakaitwa kana baba achiitwa zvakaitwa nani nemwana wavo iye musikana uyu. Upi naAbigail? Eh, first born yake. Akafa ndiani apa? Haana kuzofa. Tinoda kuti tiedze kuti zvinobvumirwa here kuti muone koro yacho. Eh, but tikavanzwisa zvandataura. Eh, ndazvinzwa. Zvese izvozvo tikazviteera ka titorasika. Chiri kudiwa apa kupomhodza mhepo yakasimuka iyi yekutorwa kwakaitwa amai kupinda navo mumba yemukati. Ndopandiri ndomhepo iri kuda kupomhodzwa iyi. Ende Alphonse anoripa yake mombe kwamuri imi vana amai. Alphonse anoripa kuna naChinamhora nyaya yemakunakuna. Pamakunakuna panoda mombe mbiri apa. Kuna naamai imi munopiwa mombe yenyu nembudzi. Then ava ana Sanyika vanoripa mombe kuna Chinamhora. Ndana Chinamhora vakaripa zvavakaita zvekusvibisa dunhu izvi. Zvasimudzira vana ava mhepo havagarisane vana. Inini ndosaka ndakanga ndati mambo. Inini pa Ngatange tawirirana. Ipapa ndapanzwa mambo. Ndakati ndimi munhu mukuru pavana. Eh, inini muraire vana. Chokwadi. Inini manje ndanga chitika ngavaende kwasiyakuwe. Vamhusa dzati vakupi kumusha kwavo mumusha machanda mabude vako Hazvichaita. Panorambika inini amai akabereka mwana handichavada mumba musha mangu zveitwa sei. Pane vazukuru ka. Hazvina basa vazukuru ka ndakuenda kumba kwavo ini. Ngavaende kumba kwavo vakudedzwa kumusha kwavo kwasiya. Akuvaende kwasiya kwa ndiana. Inini ndikuda kuti vaende kwasiya kwa ndikuita kwatora. Inini ndakati inini mwana ugara uchengeta mukoma wangu mukoma wangu bvafa. Ana aende kwasiya kwa. Abigail nemurume wake. Ino zvisinei ka zvataurwa namambo zvakapedzwa izvi takapedza matara Zvokuti tete tachowa chokwadi ka imba inotorwa amai nemwana haigarisiki munosunga mhepo rima rinoita se rinosunga zvese mhepo izvo hapana Pedzerei taona adzoke mu. Imhepo zvasunga se vakapedza kugadzira zvotaurwa namambo handizvi saka pane yekuti mwana mwana achidzokera musha kwake raari kudare ripi Zvazvitaura izvi izvi mukazvigadzirisa matambudziko aya anopera. Mhepo iyi inodzika mai. Kwanditi ati handichada murume uyu. Ani? Patikapamba mhosva yakaparwa kai. Mhosva yakaparwa Zvanditi handichada murume wake. Anogara sei pano? Ndo mhepo yacho iri kukutaurisa izvozvo. Ndo mhepo iyoyo. Ini zvangu changamirira ndinenge ndasvika dangirira. Asi nini papa hapana kujekera. Ipo pokuti kuti ngaende kumba kwavo vachibva vachitongwa chiya mhosva dzavo kuno vachipa mombe dzavachiya achigara kuno ndozvandakachiti ngazvijeke aende kumba kwake kwemurume wake apa pamusha paatezva Mutemo wehurumende unopindira. Izvo akabhadhara musi wa 6 musi wa 28 mari akabhadhara 28 ka the same nyaya handiti mambo. Imi murewa amai vakagara panhero yenyama. Ihanzvadzi yako. Ihanzvadzi yenyu. Chii ava naAbigail chii nechii? Mukomana munin'ina. Ava kuna avo vonzi chii ava? Vaine mwana. Mune mhosva kamurewa. Mari yaAlphonse makaitambira chirudzi? Kamhete toiramba. Mukairipa here nyaya? Havana kuroora. Dzimwe kuroora here manje? Mahure avakaita tasingazivani. Taura chokwadi. Vari pabasa ndopozobvunza uri mwana wani uri mwana wani uri mwana wani mwana wani ndopazvazobuda chokwadi. Pamberi pamunoona ndopane nyaya. Alphonse akatora amai vake kwa. Ndizvozvo chaizvo. Saka imimi bongozozo rinopera here? Ringapere hariperi bongozozo rakadai. Alphonse anofanira kuripa amai vake kuvatora kwaakaita achienda navo mumba. Ichokwadi. Alphonse anofanira kuripa makunakuna aakaita mudunhu maChinamhora. Ichokwadi. Imimi mune yenyu mhosva yamunofanira kuripa imi. Ndimo ana Chinamhora vakarasi. Imhosva yamuri kutendera iyi imhosva. Because apa chiripo apa ndechekuti iyi mhepo yatinofanira kupomhodza. Tikapomhodza mhepo iyi tikarega kupomhodza mhepo iyi chiri kuitika ndechekuti pachaita mwana achabata demo mwana waAlphonse achatema baba vake yobva yaita ngozi zviri kuenda mberi handiti handiti baba vane mwana nevana hasi kuwirirana baba ava Alphonse achaenda kuna amai onotokonya amai amai vake avo akaita mudzimai wake achanovatokonya avatokonya mwana waakabereka naamai achabata demo kubva aenda pana Alphonse obva atema demo Alphonse obva afa saka taitei Ndosaka ndiri kuti ngatitange izvozvi ngativhurei meso tidzimure mhepo iyi iri pakati apa iyi yekutora amai vake apa homa ndondo ipapo ndo pane nyaya zvese zvavari kunetsana pakati apa zvidiki izvi uku ndokune nyaya hofo tiri kuona kuti arivona anofanira kuipa anofanira kubhadha kuripa mhosva yakaita kudanana naamai Ikoko ndokune nyaya. Patori pamudzimai wake ende imba iyoyo haigarike, haigarike, haigarike. Imba iyi iri kutobvira moto nechekare. Saka muchabikwe chii? Toda kubatidza moto wagara urimo kare. Tobatidza moto Alfonso ada kuuya kuzobatidza moto mumba maamai vake mune moto uri kubvira kare. Handiti unonga nduma imba yacho inotsva zve. Sematira iri kuita. Mudedze wabvunza wepa. Kumwe kwese kuti ngatenderere zvedu tigodii tigodika. Mhedzesero Alphonse anotemwa nedemo nemwana waakabereka. Ende atemwa nedemo ka ana amai imimi ndimi futi ndimi makasunga mbereko ndimi makurwadziwa futi. Apa ndimi makatorwa futi. Saka ndati ngavaende kwasiya. Ko kana munhu asina kugutsikana nekuti vasaende koko kwasiya kuyo tinozviona sei? Amai vangu. Vanoera chii? Nera somo. Kwadzimai vako. Nera somo. Saka kana ukadasa adzimai vako ukadasa amai vako unoona chii? Zvavakaita mambo nyaya yepakutanga zvitora adzimai vangu. Isusu ndakanga tisingapiwa zivo adzimai vangu. Ava adzimai vangu vauya mumusha ana sekuru vangu ana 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 Arusi Janda ana Nicholas Janda ana ana amai ava kana vakagara pasi nenyaya iyoyo. Ah, ndina kuzoti vakaverenga chivakabva ngoti aizvasvika nekwazviri hazvina mhosva. Amai vako wakavaripa here? Handina. Zvimwe zvese zvese zvimwe zvese zviri kuitika izvi ndo ndopazviri kubva ipapo. Apa ndopazviri kubva. Iwewe wakatora mudzimai wako ndobva waita makunakuna mudunhu maChinamhora. Wakatora amai ndobva waita wawaita mudzimai. Ndobva wabereka navo vana. Saka vana ava tovadeedza tichiti chii? Vana vako here? Vanin'ina vako here? Nekuti amai vamwe chete. Handiti? Handiti here amai? Saka iwewe nevana ava vanogara munogara makabatirana demo so. Chasara ndechekuti mwana wako awakabereka naAbigail anobata demo uyo achikutema iwe. Kana akutema zvashata yangozi wakuti mwana andikuvadza but tarisai kuti mhepo iri kusimuka nepapi. Iva vana Zhanda kuti vane vane mhosva yavo yavakapara. Vana Zhanda vaifanira kukutsanangurirai nyaya iyi kubva pekutanga. Dai makaziva pekutanga ka makabvisiswa makona kuna makabvisa mubvisa mombe yenyu yecheka ukama. Kuna mai kunobviswa cheka ukama. Kuna mai hakubviswe cheka ukama. Ini zvakuda kuda kumhura dainda zvangu. Kuna mai hakubviswe cheka ukama. Eh, baba Abraham vakateera mwana wavo after aperekedzwa kumba ndobva vasvika ini ndisipo ndobva vaya kechi2 baba chambune baba chavaAbraham zvikanzi mwana wako akaenda kumarikicho fanira ah, kureva pamusoro marikicho kuna hakusi kwasama endai kwani kwasiyakuwe kuimimi handisi muri baba vangu here mi saka kana makuda zvakureva chii zvikanzi anoti mwana wangu ati aa ah, isusu katafa tigare zvandanya nashereni toonetsana sati zvaenderera chi mberi mimba yana kana yasununguka iyi zvogumira papi ipapo saka zvakazoita manje baba vakaramba vachapushi vokwashereni. Saka ndobva akubvisawo chii zvokuti nyaya yaita seitonhore semataute kuti nyaya inoitwa tonhore bva kuti nyaya itonhore. Asi hatina kuzogadzira zvinonyanya kwazhanda nokwashereni hatina kuzogadzirisa nokuti asi inini baba vake yabhukero namai vake tanga tiri maclassmate tese tamba tese tati baba baba ikatozi nababa angu ndibaba vangu. Nyatsoteereresa nyaya yekutaurwa. Ukapa chaiwo zvoti inini ndakatomuti inini kandiri pano nditi inini sisi katienda kwasiya kuno titi amai. Ndozvandakamuudza iye muroora wangu. Saka amai vanochinja nzvimbo, amai vanochinja nzvimbo. Ava vari kuti munin'ina wavo muroora. Ende muroora achinzi ita kumukoma wako amwene. Ndokubva apenga muroora wangu manje. Hazviwirirane izvi. Akapenga ishe wangu. Havawirirane. Musi vakabva kuno kuchipiri. Ndizvo chipiri ndikati pandaenda kumba kunoona samuroora wangu. Akapenga kupenga akatora jeko ranga rino aita kusvedzera aida kurova ndikamuti nhaiwe munhu Mhepo yekutaurwa. Idzo mhepo dzacho, idzo mhepo dzacho dzamunoteerera idzi. Tototenda kuti mhepo yabuda iko zvino pasina kuteura ropa. Papa chaurayanwa, paurayanwa kuita ngozi, yotaura kuti ngozi yabva kupi zvonzi akatouraya mai. Yatokasika kubuda pasapoita se pasati pashata. Apo dzika dzikama zvako udzikame zvako uto muromo wako unyatsokubata kuti zii. Dai uri mumwe ka unotonyatsonyarara kana kutaurisa utorega. Because mhosva yako iyi kai inokupedzera dzinza rako rese. Iyi. Because changosara ndechekuti iwe utemwe nemwana wako iwe watemwa nemwana wako dzinza rako rese rinopera kufa. Uchidziripa dzavashawasha idzi. Washa toita nezviye zvokuti tivisisu tivhure koro iya ndakachitaura aiwa. Imwe ichazo iyoyo nyaya ichateera iyi yako yakutyisa. Tikati tisina kuzviita Zvokuti ka itochisa ishe wangu kuti Mureva gundudze kana paine makuna kuna magosi. Kana paine makuna kuna sipapa. Pane makuna kuna ma yemuzukuru nasekuru. Pana mzombe chikaukama. Asi pana pana amai nemwana. Pakuteta kuti tibatsirane sidare. Chashata pane vana ka. Saka inopera. Ndimi vana chinamhora vacho. Inopera. Ndimi vana Mwana chinamhora vacho. mwana anoripa ana ana mai. Ndimi wakana mai vacho. Ucharipo here kuti ndinataura. Kunyararai imi. Mureva taurai. Zviripo ndezvekuti mwana ndiye ari paamai, ari pangozi. Chekutanga pavane varidzi vedunhu pamberi apo. Chekutanga panotanga pari pavaridzi vedunhu. Varidzi vedunhu vochenura dunhu ravo. Ndizvozvo. Varidzi vedunhu vachenura dunhu ravo ivo voripa ana amai vako. Ndizvozvo. Kuti uvhare ngozi iri kubva kuna amai vako. Ndizvozvo. Ndokuti titi taita zvinhu zvine musoro. Unoona chinamhora kunodiwa mombe chena inourawa. Ende iyoyo nyaya iyoyo haisisiri yangu ndega yakutogarwa pasi. Ndaivava vacha. Handizivi kuti vanenge vakutogara pasi muchoronga kuti nhai mavasha zvazvadai monziya apo. Naiye zvanda wacho. Hani zvanda ndichina maringa. Ndizvozvo. Toti china huya china maringa ndiwe mukoma. Iye makakanganisa mumusha menyu imi ndimi varidzi veumambo ndimi makasiya zvichiitika. Ndizvozvo chaizvo. Wochigara pasi zhanda wacho uchitidaira kuti koitwa sei. Kana isusu tazogara dare revashawasha zhanda tikada kumubata tinomubata tine mhosva tomuripisa futi. Iye zhanda takutomubata tomuripisa futi kuti zvii zvawaitendera kuti zviitike uri wemba yeumambo. Uchizviona. Uchizviona uchizvitendera. Pagoitwa vana vese imba igozara pakuitwa nevazukuru nevazukuru. Nhasi uno mhepo yachisimuka ava vakada kutaura hativadzora. Abigirl akada kutaura hativadzora. Pakati pavo haukwani apa haukwani ende hauvarwisi uchivakurira. Wese pane vana kumashure iwe unenge wangu worutsanga rwemvura kudai uchidedera nemvura nekuti vese vari mberi kwako vauri kuti vana vako nana amai vako zvese vari kurwisa iwo. Aina handisi kuda kutarisa nagakava riri pakati peuyu nemudzimai wake. Ndinoda kutarisa gakava riri kuseri. Uyu tikagadzirisa zviri kuseri ka iwewe unobata muromo wako woziva kuti wakapara mhosva yako wogarisana nemhuri yako muri nyararo. Iyi tikada kutoswera tichitaura zvemhuri yake ka. Tiri kutongomugadzirira dambudziko uyu. Achara dambudziko harisi kupera. Ndosaka ndati makurakura pane pane mombe mbiri. Inoenda kuna mambo neinourawa yevaridzi vevhu. And then oda mombe inoenda kuna namai vako. Ana mai vako unovaunganidza vose iwe wounganidza hama dzako mobvisa mombe yenyu kuna naamai ava mongoita zvavanoita chivanhu chavo chekuchenura iwewe kuti mwana akatikanganisira handizivi kuti vanopa zvirango zvinodarika ipapo here asi imimi makasunungukai kutaura chirango chenyu chamunoda kumwana wenyu muchenure mwana wa nekuti mukaregera kuchenura mwana wewa nevazukuru venyu vese mavarasa. Eh, inini uya pari pamusina kuzomujekesera pokuti kwana baba uko vanobviswawo chii mombe vakuvezvi eh, inobviswa eh, baba ndizvo anzwisiso uyu apa tataura zvesaidi renyu uku kune saidi rako icho chabviswa nokuti vakatambira pfuma uyu vachitoziva muzukuru wedu ari kuya kuzotora imi mhosva yenyu neyamunayo ka imi ndo yakafambirwa naAbrahamu iye iye yavakaendanira kwagombedu vachiti kana paitwa mwana wekutanga ngazvibva zvadamurwa izvi tiripe mhosva iyi pagumira but hazvina kuzoitwa pavasiiwa imhosva yenyu yamunoripa mombe imi ende mombe yenyu inoenda kuna mambo mimi ndokuti titobobata nyaya iyi tobodzika me yekumba yekunetsana kwenyika iyi haiwa simba vari kubva ndikoku ende usambonyeperwa namai ako ava vachikutaura vachiva vanokutsigira ndovaridzi vemhepo dzacho ivava dzikukunetsa ivava ava ndovaridzi vemhepo dzinokunetsa mumba mako ivo ende hamugarike nekuda kwavo ava ava handisi kunongedzera vari kure uyo ari kunzi uyo ari nani ava ndovari wesa Wanzwisa Alphonse, kana une pawo patisiri patisiri patiri kukurasa tsanangura unzwisise. Ava kana vasina kukuudza ava vachikutsigira vari kukugokera moto muziso ava. Vari kukugokera moto muziso. Apa vari kukunzvenga semwana wavo kudaiwo. Vachikubhabhadzira, vachikunzvenga. Asi vari vachikuisa mutoto. Mhedzezvo zvese zvauri kuita sezvinoparira izvi. Ndambokubvunza kuti ha but imimi maimboita zvinhu zvenyu zvichifamba zvichinakidza imi. Zvakazobva kupi zvese izvi? And tarisai zvinhu zvinoparadza upfumi hwevanhu. Tarisai zvinhu zvinoparadza mhuri. Izvi. Hanzi chisa hachiere musi wacharimwa. Zvinozoti mati fambe fambe mozobvunzwa kunzi hoo muri kuti isusu vari pasi hatione imimi ndimunoona regai tichiona tichizviparadza. Ainini chikumbiro changu ngachange chagadzirisa ipapa toona kuti mhepo idzi dzinoramba dziripo here pakati pevaviri ava. Musambofa wakatarisira kuti Abigail anoti murume ndomuda ndamai vako ivo hazviite hazviite because it's as good as ava ndo vari kuti ndakuda mwana ava Ende ipapo gara wakaramba ipapo. Ndopane pakuti unonzi tiza mwanangu, tiza neupenyu hwako ipapo. Because ava vari kunyepa, vari kunyepa, vari ku wanga uchinzwa hasha dzavanga vachiita ndenge vati simukai mude panze. Wakuita kunge kupoterwa chaiko. Nokuti kana ndakatuka naye Abigail akandituka akatuka mukoma wake kunga chandicheka nejira. Zvichida kuti ndivayananise. Dzimwe nyaya ka dzimwe mhepo akazombobuda panze dzimbotanga dzambodzikama mozodzideedza tozouya tokurukura. Ndosaka ndavati budai hakusi kuvasema asi kuona kuti moto wabudapo hatina kwatinoenda rega timbobudisa panze timbofamba tozodzoka tokurukura. But nyaya yako ndomamirira yakaita. Ndinoti imimi ambuya garai pasi nevanhu vekwaZhanda muvaudze kuti ndozvataurwa namambo kuti imba iyi ndopamakairasira ndopari kuunza dambudziko ndopari kuunza mhepo mumba iyi. Uyu nyangwe akaita zvinengei apa pasina kugadziriswa apa zvese izvo zvomahumbwe hazvishandi. Zvese izvo zvomahumbwe. Garai pasi naZhanda muvaudze zvandataura izvi. Kana vakasununguka vana Zhanda ngavasimuke vauye tikurukure tironge kuti poitwa sei. Imimi ambuya ndimi makusimuka naZhanda mwana momusiya mouya togara pasi tokurukura zvandareva pano kuti tiite ndizvo here? Kana vaine kana paine pandakanganisa ngavauye tikurukure. Tomangara futi kusanani. Handina kuti mumangare ndati uyai tikurukure. Ngoimi mukuona mari mukuona mari. Indiri kuti nunura mwana uyu agare mumba make zvakanaka. Kuda kuti vana havadzungaire kusvika zvadii? Achadzungaira uyu handiti? Akaroora mukadzi hapana hamugarwe. Because uyu anenge akabereka akabereka amai kumusana mai vari kumusana kwavo. Ndoparika amai. Ndoparika amai iwe wazviona kupi izvozvo? Handiti hamusiri here muri kuparikwa nhai amai? Ndida here? Hamusiri here muri kuparikwa? Kana usazovenga ini mambo, ah, ndo waunofanira kuvenga. Ndovari kukusiya uchienda mutoto. Ini chandangouya kuya kuzokupenengurira kuti uone pari kupa kupinzwa muchoto ndeapa. Kwese kwauri kufunga uchiti mwana wangu azodai, mudzimai wangu azondidai, hee zvazenge iko kwese hakuna nyaya. Apa ndipo pane nyaya. Gadzirisai ipapo. Ambuya, tinoonana imi miro kuti endai munotaura naVaZhanda. Mokurukura nemhuri yekwaZhanda zvandataura zvese mondipindura kuti maronga kuti tidii tionane rinhi tikurukure rinhi nezvenyaya iyoyi. Iwewe zvako zvaunofanira kuita ndakuudza. Wazvinzwisisa? Ndazvinzwa. Kugutsikana here zvatsanangurwa zvajeka? Iwewe unotaura newekwako, newedzidza rekwako vaudze kuti ndaenda kudare ramambo Chinamhora ndozvandasangana nazvo izvi. Kana vaine pavari kupokana napo ngavauye tikurukure. Munonditsvaga chero nguva usiri musiri musi wedare tsvagai nditsvage pakati chero pakati pemazuva ndokuudzai dare ratiri kuwanika touya panapa togara pasi totarisana tokurukura nehama dzako kana vachipokana nezvandataura. Ndaifunga kuti vanyorerwe magwaro ekuti vauye vanyatsoziva kuti nyaya iri kubva kupi. Dziri kupi hama dzako? Vari kwaChikwaka. Havaudze kuti zvana mambo Chinamhora huye tikurukure kana uchidaiwo but nyaya yatiri kuita iyi inoda varipo hatiite nyaya yavasingazivi. Chokuti ini ndinotenderwa here kutaura naAbugero? Unoita Ndinotenderwa here kutaura naAbugero? Kutaura panyii? Kutaura naAbugero. Nezvenyaya dzipi? Eh, nezvenyaya idzo dzega idzi. Zvekuti iwewe ka ukaita mwana mudidi chii chii handiti ka nemwana handiti ka saka ndachindogara ndizvo ndakanga ndaendera kumba kwavo kuti nditaure nhau iyoyi naAbugero saka handitenderwa nditaure naye. Kuti ngatibatanei tigadzise dambudziko tisagere kutsvaga rimwe dambudziko imimi wamunotaura nawo ndana zhanda muchivaudza zvabva kuna mama kubva ipapo tochironga kuti kana vaine zvavapokana nazvo toonana tokurukura nemi imimi nevekwazhanda kana abigiro muchiuya naye tikutaura nyaya imwe chete hapana anonongedzera mumwe nekuti kunongedzerana kwamuri kuita imimi ava ndovamuri kutambudza ndoda kusunungura uyu nevazukuru ndovanoda kusunungura vana vakaberekwa naAbigail imimi handichakusunungurai nokuti mukato imimi kana mavada kutaura naAbigail imimi makudenhana namambo imimi ndochikuripisai zvakare nekuti zvinhu zvakaitika muchiziva muchiona izvi tepane makore 34 years makazvitarisa muchizvitendera nhasi uno makona kutinongedzera Abigail ndobva ndakutinongedzera nai Aiwa mambo. Ndati inini kana manongedzera naAbigail kana matinongedzera naAbigail munouya muchiripa mambo nekuti imimi muri vana vachinamhora kai handizvo here saka kana muri vana vamambo imimi makunongedzera namuri vaviri muri kundiudza kuti kudii wamuri kushoresa ndiyani apa asi kana ishe izvinozvi mune mhiko dzenyu dzamunotara muno handiti ka muchiti makutafezi tosungisa ibude panze handiti kuti mutemo wenyu haubvumiwe zvinhu zvipi izvozvo zvacho kuti budire panze ndakuudza kutsanangurirewa ehe mutemo wenyu handiti kuti kana munhu akutanisa anofanira kubuda panze handiti saka inini muroora wangu tine zvatakataurirana tikawirirana naye Ndopane nyaya yangu kwese kuti ndazvinzwa. But makazozviita here zvamakawirirana zvacho? Ah, ndozvanoti uyu haasi kuda ka kunditaura naye. Ari kubva andipfekera kana ndibada kumucheka nejeko ndoita sei kuna iye? Seka mhepo dzacho kwadzinoenda. Mucharamba muchirwisana kusvika zvadii? Ndidedzera Abigail nomunin'ina wake tipedze nyaya. Nguva dzangu dzaipa pano. Ete kuti isisu titaura ndepakabva apera. Tipedze chimwe chikamu. Munonotaura nazhanda rinhi imi? Eh, moza zhanda sabhuku namba dzangu anadzo. Mundikurukurirana mondiudza kuti mawirirana zvipi. Afonso zvandataura zvinoitwa rini? Ah, ndinogadzima pane zvamwe yangu aina kuita zvakanaka. Eh, but zvandikutaura panapa izvi kaizvi zvofana kuitwa mvura isati yanaya. Tisati tasvika munguva yezhizha kugadzirisa zvinhu. Ya, ipapo kuti pandoshanda kwakuchashanda saka ndaenda da kutonorima kugadheni kwamasembarudzo kuti ndodzokere ndikaita sei. Vasikana, uyo ndiani? Unonzi iwe? Judith. Uyu ava kana maona ndiani unya? Ndamwene. Ndikone rimwe divi. Abikira vasisi wako here? Ndekuvati amai mazisi. Ndati havasisi wako here? Vanoera chiya? Soko. Ah, saka saka chii chako? Mukoma wako. Saka ava nauyu chine chi? Mai nemwana. Saka iwe uri kudei pakati apa? Saka uyu chii chako? Uyu mwana. But makabereka vana. Saka ukabereka mwana vana nekune mwana wako. Ndisingazvizivi mutima. Wazvinzwa iwe? Muri kuzvinzwa zvandinotaura? Saka saka imimi makabvuma kuroorwa nemwana wenyu. Makabvuma kutorwa nemwana wenyu kubva maenda mumba yemukati. Kubva maita vana mese. Mumba maamai magara muri kutobvira moto nechekare. Momatora wenyu mwana momapinde mumo momati ngati ngatikuchidzirei mumwe moto. Munoisa moto pamusoro pemumwe moto. Ndipo pane nyaya dzese dzatukurwa muno idzi dzekuti imimi makabvuma kuita mudzimai wemwana wenyu. Ndopane nyaya. Saka ndati uyu anobata muromo wake uyu oziva mhosva yake yekuti ndakatora amai ndobva ndavaita mudzimai. Ngabate muromo wake anyarare kuti zii atange kukumbira kutokumbira kuti tigadzirise pano apa. Anobvisa yake mombe yemakunakuna uyu inoenda kuna Nachinamhora inourawa obvisa mombe yako iyoyo imombe yedunhu iyi obvisa mombe yake yekuripa mambo obvisa mombe yekuripa imi vana amai vacho yamunoungana imimi vashawasha kana mawirirana nekuti mombe kana mawirirana zvaa kwamuri mawirirana magara pasi kuti mwana akotama kuti akakanganisa mukana muchiuraya kana muchiita sei Modya muchiziva kuti makakanganisirwa nemwana. Ava Murehwa vanobvisa yavo mombe kuna Chinamhora yekubvuma kutambira mwana kuti auye kuna amai. Imi ava vosimuka vanokurukura naZhanda zvandataura muno, uyo onokurukura nehama dzake zvandataura muno, towirirana toita chinhu chimwe chete totanga kurwisa. Panhu ipapo tikapasiya pakadaro chichaitika ndechekuti mwana wawakabereka iwewe Abigail achabata demo achinotema apa. Uyu anouya akatemwa akafa akaenda uyu yachachi yangozi. Saka ngativhurei meso tibvise dambudziko iri risati raenda kure. Ende chichaitika apa ndechekuti mwana amabereka imimi uyu mwana kwauri ka anomuti mukoma here kana anomuti mwana anomuti munin'ina here kana anomuti mwana Angachimuti mwana anenge amunin'ina. Saka tinoita ukama huviri mumba mumwe chete. Saka kana sunungukai kuita tsvagurudzo dzezvandataura pano. Kana paine pandakanganisa kasunungukai uye tigare pasi titaure. Ndosaka ndati imi amai endai motaura naZhanda. Iwe wafunza utaure nehama dzako. Togara pasi tokurukura toita chinhu chimwe chete. Tikagadzirisa ipapo tochizoona kuti mhepo dzacho dzinoramba dzichisimuka dzichibva papi. Because nyangwe tikataura kuti iwe wabuda mugadheni uyo ari mugadheni hapana chakagadzirisa. Hapana chakagadzirisa. Mamundinzwisa? Eh, uyu nekuti ka tikati siya gadheni uyo achadzoka uyu. Kuti wanzi kudii? Handu ndotokuuraya chete. But wada kuuraya ndiyani ndamai. Zvino amai vanorohwa. Amai vanorohwa here nhaimi? Nduzei masikana imi. Amai vanorohwa. Saka kana uyo achirova abikira kurovani. Ndosaka ndati Alphonse bata muromo wako unyarara zvako kuti zii because nyaya yako yawakatakura yakarema. Ukaona uchitukana neavo hausi kutuka uyu kuseri kwake kune avo. Pedzezvo ava vanouya mberi kwaAbigera. Hanti ndo mukuru. Ndo vanouya mberi kwaAbigera. Kana uchituka Abigera uri kutuka ava vari mberi kwavo. Chii chauri kuita kuvana vavo? Ngatimbonyatsodzikamai titomboita zvekudzikamisa mhepo dziri pasi idzi dzidzikame tigadzise zvinogadziswa. Kumhanyisana kwese kwamunoita mumataro hazvipere izvi. Munosana chazosara ndechekuti panofiwa. Muchimhanyisana mumatare muchiti haa ndagona, haa ndagona, eh hapana chatiri kugona. Kune kune nyaya ngativharei mhepo idzi. Saka kugadheni haakodzere kuti aone matsvagiro emari achiri mugadheni. Ini handikwanisi kuvadzivisa kuti vashandire kugadheni. Gadheni shandidzanai, but shandidzanai murunyararo sezvamaiita kumashure. Mamanzwisisa shona yandataura ndati kudzinga uyu mugadheni kana kudii haisi anza hapana chiripo ipapo but anza chai chairi uku kune nyaya yako tazadzisa ikoko uyu anoonekwa sababa nevana vake but kana tisina kupedza vanenge vachitoona something else iwe uchituka uyu hausi kutuka uyu kutuka amai ako vanhu ndopari point yavo ya vari kugadheni Varamba vakamira kusiriko. Kutika awane mari yokutenga mombe nhatu edzi not a joke. Homa akudzwira tsitsi mwana. Ezvipokano vakazvara mwana wako kana kaita benzi unomurasa here? Hazvina mhosva baba. Ndati mukaramba muchitaurisa imimi ndokuripisai futi imimi. Ndazvitaura kuno. Amai nhai baba, inowanika sei mari yacho? Ah. Tarisai kutadza kwamuri kuita kwacho kuti kwakamira sei. Ena handisi kukuripisirai kuti ndoda kuti muripe. Ndikukuripisirai kuti imimi muri kufarira chakaipa kuti chirambe chichienderera mberi. Isusu tiri kuti ngatirwirei kudambura mhepo iyika vana vagarisana zvakanaka. Ndati mugadheni ngamushandiswe nerunyararo sezvamaiita nguva dzese. Ndozvindaombera izvo apa magona. Ndizvo ndaiomerera maoko izvozvo ishe wangu. Nokuti uyu haana kuchiumba dhora mumwe. Ndamirira mhinduro dzenyu. Aiwa munhu hamuchi izvozvo hamunei nazvo izvo. Eh, saka ndanga chingopindura. Ndobva dhora rake hamunei nako. Eh. Imi zivai kuti zivai kuti mimi muri mudzimai wake ndozvamunoziva izvo munogumira ipapo. Dai imimi chenyu kutonyara. Alphonse, pane pane mubvunzo here? Nokuti kana usitoro ah, kunze hachasviki. Eh, ndikumbirisawo. Ya, ngatibatei muromo. Ngatibatei muromo. Ukangofunga kaviri katatu. Pane pano. Ukaona ubatwa nehasha, zvidzore, dzora kanganwa chaiko chaiko nokuti mhepo dzawakatasana nadzo dzakaipa dzine munhu pasidzi. Pane pandada kutokumbira mambo. Protection order yangu yakuita sekuti ini handibvunzwa kusvika mumusha mangu. Protection order haidzivise munhu kusvika mumusha mako. Haina, hapana chinokudzivisa kusvika mumusha wazvinzwa chero nguva. Inodzivisa mashoko anobuda apa neapa. Ndozvinhu two zvinodzivirirwa neprotection order. Yakatonzi reciprocal protection order. Haina uyu akauya achikubatira shamhu achikurova imhosva futi anosungwa neprotection order yaainayo iye. Kana tichiti reciprocal yekurambidza iwe kutuka uyu, ichirambidza uyu kutuka uyu, ichirambidza iwe kurova uyu, ichirambidza uyu kurova uyu. Uyu akatotengesa garden iroro futi, protection order yaainayo inomusunga because yarambidza kuti apatengeswa apa, yakanzi reciprocal, haina haisi one sided. Izvi shoko iroro riverenge riri kureva mese, harisi kureva munhu wani. Saka haurambidzwe kuenda asi chiri kurambidzwa imhirizhonga, ruzha, kuenda muchipopotedzana. Kupopotedzana kwacho ikoko ndiko kwandiri kuti ngatigadzirisei nenzira dzandataura idzi kuti tidzimure mhepo dziri kuseri dzatisiri kuona idzo. Ava murehwa vadzinzwisisa ende ava vaidziziva, vanodziziva pakare vaidziziva vanga vasingangokuudza chete zvichida waizviziva but waingonyepedzera kudziignore. Pamusoro yemambo vanogona kuenda kana natwofokuro kana nahwanokuro voti ndakanzi namambo ndinouya haushamisika usiku vachimuka unowana vari pachivanze natwofo ivo vasingazombouya masikati panoitwa sei ipapo Aiwa kana ndichiita zvinhu ngatiitei zvinhu kasevanhu nai takazoita zvinhu semhuka here? Paukadza kuti ari kuramba. Aiwa. Ndiri kuchenesa ndiri kuda kuedza kuchenesa Pane nyaya yapi zvikuitika apa mweya wazvionera. Dare kai. Eh, hatangi takaziva zvatava mambo. Eh. Tikudiwa zvakati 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 zvakati. Zvoku zvokumunda kugara kumagarisana ari kuita ka imbomamirai ayo. Handiti imbomamirai. Garisai zvikudiwa namambo. Ekaka zvinogadzirwa muchirima kanaekaka murehwa kapapo kapo pataurwa namambo vati zvoni tinorima gadheni zvakanaka semazuva ese ah, mambo vana varamidza kuti magadheni but gadheni orima semazuva ese kana uchiuya kumba kakune zvokuzoti kana munhu uchiuya kumba uya nguva dzakanaka dzokuti vanhu vasati varara pamusoro mambo vakanga vataurira nemukadzi kuti imi muchiri beyosaidi ndorimo saidi Tasina kutaura naizvo Tasina kutaura naizvozvo. Ndozviripo papepa rakabva kwasabhuku takaita kunzi tisheyaniswe vabva varamba kusheyaniswa ndotsamba yandakauya nayo kuno vakaramba kusheyaniswa nokuti ava vakugara kwavo nemhuri yavo ndogara kwavo nemhuri wanzwa zvandataura andazvinzwa zvamataura mama zvandataura zvinyatsozvinzwisisa ndakuti tsvaka hama dzako dzikubatsire dzitsananguvatsanangurire zvandataura kana paine pandatadza mouya wouya nazvo pano totsanangura tokurukurirana kuti vanditi apa mambo makakanganisa havaziripo apa imimi ambuya endai kuna nazhanda mokurukura zvatataura muno kana paine pasiripo vouya vachitaura zvakare kuti apa muri vamakanganisa havaziripo apa nekuti kana tichinge taakuzviita zvandiri kutaura izvika zhanda wacho anodiwa apa ndiye chinamaringa wacho handiti Wouya kana kana pakazocherwa watumira katuti zhanda anenge akabirwa nachinamarika wouya akatoita nyaya dzacho hadzisiri nyaya dzanzvere dzega idzi pakuda chinamaringa pakuda chidziva pakuda nzvere toionesana tokurukura tochigadzirisa nyaya dzekutonhodza ivhu revaridzi kuti chiregai kuramba makasimukaka Ndapedza chero kutaura. Saka munowanikwa rini mambo? Mambo kana mukauya uku nasekretary muvawana. Anofonera zhanda totaura tosangana nemi. Pano pane pamusoro nenda kukumbira dare. Ava vada kurima vachimirira mhuri yavo yavagara nayo. Ini ndakatorimawo mugadheni urimo side ndichida kumirirawo mhuri yangu ini vari kuchikoro nekudya pagadheni ipapo. Saka panoitwa sei? Nokuti apa takatosiyana magariro. Avanogara kwavo ini ndogara kwangu. Tese toda kurima mugadheni. Manzwa zvataura mambo. Vati kudii? Vati gadheni ichashandiswa samazivisi. Saka ndozviri kutaurika. Munhu anyimi handi pakati pakweni. Eh. Kumwe kwacho hakuna kurima. Eh. Saka vanonorima kakusina kurima. Afonzi batsiranai muite zvikwanisiro zvinhu zvese zviri kumapaipi ngauye ashandiswa apa. Ndambotaura nyaya yekuti zvinhu imi maita zvinhu zvinobudirira imimi. Maitiro amuri kuita akaya muri kungozvipa hurombe nehurombo imimi. Kana chinhu chatombotaurika sezvizvika mhepo ngadzimbodzikama zvinhu zviringane zvinhu zvifambe handiti? Ndizvozvo. Ndosaka ndati shingirirai kuti zvinhu izvi zviitwe mvura isati yanaya. Kana tatotaura kana chinhu chakaipa chikange chazikanwa tachinyadzisa chinombodzikamawo. Chitorai mukana wacho wekuti mushande tibvise bongozozo. Dambudziko riri apa idiki diki chaizvo. Makusvika kubvisa hembe pamberi pamambo manje. Maita basa ngatisunge. Sorry mambo. Yacha mazika. Afonzi.